Sangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV channel yenyu early Sunday morning tichangomuka kudai so ndakuti zvakakosha. It's very important kuti tigare tangoonesa nyaya dziri kuitika. I think marimwe zuro panapa ndakava nenyaya yanga iri kunetsa iri kutenderera zvisingaite iri muma streets iri kuda kutadza kunzwisiswa nemaZimbabweans, especially those who are in South Africa. Varada kunzwisiswa kuti chii chiri kunyatsa kuda kuitika pamutemo munyowani iri kuda kuiswa paboda. Ndakaona vamwe vakati Kulian aunonyatsotsanangura zvatanzwisisa pane nyaya iyo, tinonyatsonzwisisa chii chiri kuitika because most of the people vakasvika pakupana. Right, to be very honest with you, pane nyaya iyo iri kuitika ndeyekuti some people anditi they must panic for sure. Ukaona kuti passport yako yo ine bande wangangajera zvekuti unoenda unoigadzirisirwa nemadriver, then vobva vazokupa passport yako wakondicha kurarama life yako. Kana wakadaro yo une bande, you never know zviri kuitika because panapa information yandiri kutambira inini zvichaitika the way yazvoda kunyatsoitika panapa. But South Africa is changing its immigration stamps. The border management authority provided no reason for the change, but it is understood to be part of efforts to curb fraudulent activities by immigration officers, including stamping for absent travelers. Iyo yekunzi stamping for absent travelers, I think ndopa ndanga ndichitaura paya kuti ipapo tunofana kusangana pa panic kuti uone kuti unofana kupanika kana yako wango kwajera kuti unotambidza madriver zvakafita kunetsa ipapo because it's a surprise thing. Apana kuti vanhu vanoshanda imomo vozokudza kuti tichazodii, but chavangatoita ndechekuti vangazotsvaga imwe skiri yekuti vanotanga kukurova imari sei. Ndakaona vamwe vachiti aiwa bhodha imari panongoshanda mari chete. Yes, I understand, but at some point munofanira kuziva futi kuti pane nguva yekuti mari yacho pabhodha yamunenge muchida kuitira noise kuti mari chete ndio inoshanda. Unosvika mumwe musi pane operation yekuti mari chaicho haisi kukwanisa kushanda, hapasi kupfurika. Vanonyatsozivisana nezvebhodha vanokwanisa kukuudza, but hazvisi zvinhu zvese zvekuti munoita kusimbisana zvisina direction. Makaungana ipapo manzwa nyaya iri kutaurwa, imimi mune problem yechinazvo. Kana iwo yako passport iri right isingadhindwe siyana kuda kuvhiringidza vamwe vane inenge ichidhindiswa. And the other issue yekuti vamwe vari kuti saka toita sei toda kuona new stamp. New stamp siyana nazvo, that is none of your business. Zvakangofana kuti muri pacompany panapa, company yobva yati iri kugadzira chingwa, but chingwa chedu chayoti chingwa chatakugadzira toda kuchinja bepa rechingwa, packaging yethe way tatichita. Azvino kuti iwo wakatenga chingwa nezuro ukazodzoka uchiti ichi cha overstay vakuchinjira vachikupa chine bepa nyowa. No, imimi mune mastamp and mazuva enyu atori right, you are okay mutori kwamuri koko. There is no need to panic. Kabozi yako itoripo kudharaka. But iwewe une bande manje wanga wakajera kuti unozoenda uchinoprintirwa ndo pari kunzi ndo pari kuda kunonetsa ipapo. Iwewe yako ine bande wakajera kuti uda kuzopa driver musi wa 2 ndichienda unoningirikenda ndaona maisiro dzepasi pemuti nezvimadriver zvacho mune muchitemba. You go like what have been happening kubva kumashure. Kune vamwe vanga vagara vari kutongopombwa zvidhindo zvefake, so you must be very very careful. Ndo nyaya yandanga ndiri kuedza kutaura ipapapo. Saka handina kuti munhu wese ngaapanika amhanyira anoningirikana, no. Ndaitaurira on behalf of vaya vanga vajaira kuti vanopa madrivers. System dzinenge dzichichinja, panenge pakutanga kupisa zvidhindo zviri kuchinjwa izvi. Haisi dzese information dzekuti munobva mangonzi aiwa imimi chibva imandodai so gare magadzisa zvinhu. And the other issue inoitika mumaZimbabweans kuoresana moyo kana kuti kunyebera kubhaizisana. Wobva wanzi aiwa don't wari zvakadaro, vanenge vasara vari vashoma muSouth Africa as if nyika yavo vari vega. Unongoona utsinye une maZimbabwean pakaitika chinhu haakwanise kuudza vamwe vake kuti aiwa vangu wangu nyaya yakadai so yakamira so ada ngoti iye ndiye agara asara muSouth Africa yega. Like pane imwe nyaya ndinogara ndichitaura ndichakuonesai zvekare inoitikwa nemazimba muno muSouth Africa kautsinye kanenge anako. But aiwa isusu takangouya kunofumura chifumuro kuti tingoningirina tingogadzirisa zvinhu zvobva zvangodaro. Iyo tsamba iyo irapo iyo zviri kuchinjwa zvese. This communication serves to inform all border management authority, Department of Home Affairs and Department of International Relations and Cooperation offices and officials that all posts of entries in South Africa are utilizing new arrivals and departures immigration security stamps with effect from 1st August 2025. 1 August chakachaya
saka vamwe vari kuti hazvina basa nyaya dzekuningirina. Iwo kana uchichuzawo kuteerera vamwe vokuti munenge muchisimbisana navo, it's okay, unokwanisa kuvateerera moramba muchiita se muchiita zvamanga muchizoita. Inini ndakangoudzawo vanoda kunzwisisa, vane chekuita nazvo ndonguva yavo, vanokwanisa kutogadzirisa nyaya dzacho dzei dzakanzinga. Dzimwe dzati tisingadi kuti dyokodyo, saka titanga tiri kuita madimikira because hazvisi zvinoti dyokodyo. Munoziva zvakazoitika chegore riya, umwe akazoenda kwakunogadzira chidocumentary amene kuti kudzidzira journalism kana kuti kuda kuonerwa nejournalism kana kuda kuti ase akugadzira documentary achifumura kuti vanhu vanotenga sei mazuva ona zvinoitika chichichi, ende pakatombopisa zveshuwa munhu achibvondora. But zvakazoshaya hazvo basa nekufamba kwenguva, but unoona kuti zvinhu zvakaita seizvozvo muzimba wewenyu mudanga anosvika oita unhu hwakadaro ihwohwo kuitira vamwe vana vemuzimbabwe utsinye okugadzisira chisystem. Saka ndo vamwe vanhu vakadaro kuti you guys you have to be very careful nevanhu ivavo. Akauya akaona kuti mimi mese muri kuningirikina, muri kuramba muchinoshandisa mazuva acho muchidai, anoda kuti mugare muri muchitambudzwa muchimhanyiswa. I think munoziva situation yacho iri ipapa. Mene vanoenda vasara vachishanda mabasa vega kana kuti vari kuda kusara vachiita sei. So ndisati ndasvika pane imwe yandoda ndinyatsooonesana nemi panapa yandiri kusangana nayo. Pane nyaya imwe yandiri kunzwa isina kundifadza zvakanaka, and I think all Zimbabweans tinofanira kuita plan panyaya iyoyo. MaZimbabweans tese tinofanira kusvika pa the extent yekuti tichasekerera zvinhu zvisina nebasa rese. Even munhu anenge ataura izvozvo ari in that office, munofanira kutomhanya kumira kuti afaiwe basa. Yes, I mean kuti munhu iye anofanira kudzingwa basa. Ari kutaura izvi. The Zimbabwean government is announced it will not pay for the medical bills of its citizens living in South Africa, saying they must cover their own health care costs. Ndo mashoko ari kutenderera. Bandiri kuziva zvinhu zvinenge zvataurwa nemunhu, ndo pandiri kuti munhu ataura izvozvo anofanirwa kufaiwa basa. Kana ari ani chero ani anofanirwa kuziva kuti iwewe chidzingwa basa, miswa iwewe, because hapana pekuti ungataura zvakadaro. And because andione chakanyanyisa kuipa pamusoro pazvo. Kana hurumende yeforeign yekuneighboring country iri kucomplaina kuti tiri kuremerwa pamacosts edu, handiti I don't think kuti pane chakashata kuti ava assist kuti alright, saka approximately mune mazimba mangani munyika menyu kuti tingawedzerawo, tingaita sei, tingabatsirawo chirudzi kana kutsvaga a way yekunegotiata negovernment yemuneighboring country. Because chinongodiwa vanhu vaya vanongoda maengagements akakosha, makangoengage semagovernment officials wotori. Saka what is the problem? Chero makazopahenyu tuma empty promises kana kuti makataura kuti kunoku takatoomerwawo mufunge, asi mukuona vana vedu vachitizira kunoko aiwa kuomera, like you know the situation yakangofana nengoti mwana wako ari kupota achienda achinokwata kunext door. So vanhu kunext door bvauzora kuti aiwa imimi iwewo shamari vana wako ari kudyaomba kwangu, sikapota uchiunzwawo mari yemuriwo. This is the same scenario handiti. But kana iwewo uri munhu akangwara uchiziva kuti zveshuwa vana wako ari kurarama ikoko kwauri Afrika uchiti aiwa ngavabatanze mari dzemuriwo dzacho ikoko because ndo vari kudya ikoko. Iwewo semubereki akangwara unotaura kuti chokwadi ndazvinzwisisa, asi chiona igarai pasi yationesani. Nyaya iri panapa iri simple. Ininiwo ndakatoomerwawo mufungi kuona vana vangu vachifarira kuya kunodyaomba kwenyu kudai. Hazvisiri kuti zvinhu zvakandinakira. Zvakandinakira vangadai vasingambonide kuenda kunodya kumba kwenyu, like tarisai venyu havatombonda kana basa nekuya vachidyaomba kwangu, kuita kuti zvenyu kwenyu zvitori zviri nani. Woitawo kuti munhu aita se hasha dzidzikire, kwete kuti wobva watoti ngavazvionere vari ikoko. Saka ndo pandatotaura ipapo nchiti that person anofanirwa kudhiliwa naye zvakanyanya. Munhu ataura izvozvo hatidi nhubu dzinotaura zvinhu zvisina nebasa rese, nekuti uri kushanda uri mugovernment's office. There is nothing special kushanda uri mugovernment's office. Vanhu vekutoti vakabva kumanhingirikini uko vakapinda mutown, vamwe vakangouyawo kungononhingirina, vakauya nemarori emasau vakuda kutojairira vanhu, vamwe vakauya vakatakurwa nemarori emazhanje vakabva vangokandwa imomo, mubva vatanga kuti tiri kushanda neZANU-PF. The next thing vakutodzidzira kuitira vanhu utsinye, vongoramba vachidaro. Saka zvinhu izvozvo zvinofanira kupera, mofanira kutaura nazvo. But muri yeZimbabwe nyaya yandandiri kutaura imwe iri simple panapa, inyaya yandakaongorora ndikaonera ndazoona kuti okay, so this is the situation iri kuitika. Vanhu varita basa rekuti ari unotambira mari yake, uda kutambira mari iwo, uda kutambira mari kuti kushanda sedha uri security guard, uri kushanda kana kuti kushandira mine chaimo kana kuti pachi, vari kuenda uchinoti kumbira vamwe vanhu mabank account, wobva vanobhadhariswa mari, vamwe vari kuzotizwa nemari. Ndo pana chachiti mazimba utsinye hwakawandisa. Saka izvozvo ndozvimwe zvinhu zvatoda kupedza, ndosaka takava nesolution yemufesi anonzi Owen.
ON anoregistera vanhu makambani chaiyo kuti company registration chaiyo usina work permit kana start permit unotoroverwa company registration. Usaswera uchikumbira munhu handiye ndione nebepa recompany registered unogona kuregisterwa yako. And then the other thing anovhurira ma FNB business account, saka anokwangupa zvinhu izvozvo zviri package. Hazvina need yekuti uswere uchifamba kuenda kwaari kuita sei unenge makutozvinetsa. Torai nhamba dzake dzandava kutoisa pascreen apa idzo, womufonera wotaura naye kana kuisa WhatsApp chaicho. Ndoziva kuti vamwe munenge musina kana airtime yacho, but it's okay, tozvinzwisisa. Bata ichiro pa WhatsApp ugare wapedza that problem. Sasaswera uchivhaironza hauna bank account, sasaswera uchivhaironza hauna company registered nemumwe munhu akangoita kunge iwo nepassport. Passport yako yako nayo iyoyo inoshanda. Contact ON Inzwai so on the numbers that are showing on the screen.